Ini ndinoitwa maichikana. Mutemo uyu tiri kuugashira kuti vana vanzi vaibva pa18 years tatu kutotidai watosvitsa pa22 kuti hatobata mwana ane 20 gasungwe because vana vari kutekwa advantage vasati vaziva vasati vagona kuzvifungira. Munhu oteka advantage of that bribing vana nenyaya yemari. Vana vazhinji vanobva kumhuri dzinoshupika. Saka nekuda kwokuti vana sugar daddy vane mari dzavo vafindikana nemambuya ari kudzimba vakuteka advantage vachikuwadza future yevana. Saka tiri kutambira mutemo kuti dai watouswededza pa20 years kana 22 kuti atobata ane 20 ngaasunge mukati. Varume vazhinji vane zvirwere zvavari kuzora vana. Mwana asati atomboita mwana, asati atombopinda mumba, paanozoti ndichiroorwa mwana iyeye anoonekwa iri zviri zvemumhandara hatichatauri because vana vazhinji vatovakadzi vakuru. Saka paanozoti ndichipindawo mumba mwana atoone chirwere, pamwe ataona mukomana chaiye ada kumuroora. Ava sugar daddy vanenge vamisa gokora zvavanga vachida zvaita. Then tiri kublame futi iyo maagenzi anotumwa nemasugar daddy kunze neunototsvagira mwana paUZ. Mwana ari kutambira fizi yamai achiirova, ari kutambira mari yababa vachidya zvakare, which is very bad zvinoitwa nevanhu varume. Saka tiri kuti hurumende kana iriyo yaisa mutemo uyu tinoutambira zvakanyanya kuti ngazvirambe zvakadaro because vana vasikana kunyanya vari kutambudzwa nekushungurudzwa nevarume vakuru vasina kana zera navo kuti anenge ari zera rababa wababa rasekuru avo kuti munhu anenge atofanira kuti muti sekuru baba wababa but ndiyo vanosvika pakutogarisana naye as a man, as a husband. Ndokunge atozoroorwa futi vazhinji vacho kungoitiswa mimba achisiiwa powa mwana piwa chirwere achisiiwa. Mutemo mutsva uri kutaurwa uyu kuti vana vari below 18 havachabvumirwi kuita bonde. Ndinotenderana nawo nokuti vana ava vanenge vachiri vadiki, havana zvavanomboziva. Iabuse iri kuitwa iyoyo. Mwana ane 16 years haana chaata kuziva kuti anokwanisa kuti zvandizvide izvi ndozvida. Iabuse iyoyo. Saka ngavasungwe vanhu ivavo vari kuroora maanda age. Kaenda kunopinda mumarriage macho havasi kuzombolasta varimo, vanotokurumidza futi vabuda mumarriage meme vodzoka futi pamba. Saka ngavasungwe ivo varume vari kudzvanyirirwa vana vachiroora vana vadiki ivavo. Seni zvangu ndine vana vasikana. Vana vasikana I won't expect kuti murume mukuru sure oenda kumwana mudiki because kazhinji vana vanenge vasati vamature. Vanomature at different stages different stages and ages. Saka mwana anogona kunge ava ne17 years but asati amature kusvika pa17 years idzodzo. Saka kuti tarisire kuti munhu havabva zera unombunyikidza mwana kuti arare naye kana kuti amumanikidze kuroora, apo tatoti kukanganisa mwana because vamwe vanozorera dzava pa20 21 kuti madecisions andakaita paya ndichiri mudiki anga asiri that informed. Taakuzowana vana vane vana vasina but vana baba vasipo. Dzimwe nguva varume vakuru ava vanotongorara nevana obva vavasiya because chavanenge vachingoda kurara nevana kwete kuroora. Kazhinji vaona murume mukuru anoenda kumwana mudiki hakusiri kuti atomuda zvekuda kumuroora but kuda kungomushandisawo pamuzi. Saka tinotozvitambira ende Stephen penalty is welcomed. Tinotofara kana zvakadaro. Tinoona kuti mwana even ane 18 years hazviiti as long mwana ari under roof yavabereki. Mwana achida kuita bonde unofanira kutanga kuzoita bonde akugara ari ega echizviitira zvinhu zvake ega because unokwanisa kuti edo bonde then oita chini oita nhumbu achazoda support kubva kuvabereki apa vabereki unongoziva kuti life iripo mazuva ano haisi kuita. Saka mwana anotenderwa kuita bonde akukwanisa kuzviriritira whether une 18 years or une 30 years kana une 40 years uchiona kuti ukugara pavabereki uri kudya chikafu chemubereki hautenderwi kuita bonde because hausi kukwanisa kuzviitira zvikwaniso zvako zvaunoda. Ndo maonero endinoita. Asi kana mwana kuri kuti uri kuzviitira zvinhu zvako wakutanga kushanda wakudika bonde ini ndikabvumira kuti auri munhu wakuzviitira ngaatanga kuita pa21 years unonga wamachuwa mukuziva kuti haubatirirwi nemunhu pabonde pacho. Seshamwari mwanasikana tiri kufara zvikurusa neurongwa hwakaitwa nehofisi huru muno muZimbabwe kutarisa nyaya yanga iripo pane mukaha kwenguva yakareba panyaya dzine chekuita nekushungurudzwa kwevanasikana pabonde. Tikange taenda kunyaya dzemutemo
wekuti vana vanenge vari pamakore ari pamakore 15, 16 kunyanya vanga vachitarisa nedambudziko rekuti tikanga tienda mumatare edzimhosva kwainotaurwa kunzi vakanga vabvumirana neivo vapari vedzimhosva ava. Vapari vedzimhosva vaiwana mitongo yakaderera inosanganisira kunoita community service chaiyo. Tinozviziva kuti kwanga kuine constitution, kune marriage act, kune children's rights act yanga iri kuchengetedza vana kubva mukumbunyikidzwa kunyanya nyaya dzekurodzwa kwevana, asi mukaha uyu wanga uchitidzosera kumashure. Zvino tiri kufara nekupembera kuziva kuti ivo vapari vemhosva ava, nharadada idzi hadzichakwanisa kunge dzichishungurudza vana pabonde dzichiita manyemwe dzichidzokera munharaunda kunopara zvakare mhosva dzakaita seidzi. Mutemo wakutobuda pachena kuti munhu akanga aita zvakaita seizvi waenda pabonde nemwana mudiki ari pasi makore 17 unowanikwa uchisungwa. Unowanikwa zvakare uchipiwa mutongo wakakura kudai semakore 10. Haukwanisi kunge uchipiwa mukana wekutsanangudza kana kutaura kuti wakanga uri murudo nemwana mudiki akaita saizvozvo. Vavariro yedu ndeyekuti mutemo uyu unge uchinyatsoonekwa kuti uri kushanda, kutangira kune ivo vagadziri vemutemo kuenda munharaunda, kuenda kune mapoka akazvimiririra anoshanda nehurumende. Tiri kuti zvakare nharaunda ngaigashire. Munharaunda ndo munoitika kumbunyikidzwa kwakanyanya kwevana, isu tichiti vana ndevemunhu wese. Makereke imomomo tiri kutodawo zvakare kuti makereke aya anga achibatwa nemutemo kubata kwaanenge achiita ari mukati menyika yedu, nekuti kazhinji ndo kunoitika kushungurudzwa kwevana. Uyezve tiri kuvimba kuti varume nevakomana vanouya vachitibatira tiri pamwe chete. Zvinogona kurema asi tikaisa misoro yedu pamwe chete zvinofamba zvakanaka. Zvibude mumapepanhau, zvibude pazvivhitivhiti, zvibude mpoto dzemumhepo, kuti munhu wose zvake azive kuti kwaane mutemo wakaita seuyu kuchengetedza vasikana.